God ndini Diko vibes ndichiti paka itwa komba clash ya muharare ndaivemo kamira ndizvishaure nditaure vhuredze vemuterere beri ndibudire shura ndidzokere ndakakwira pastage juma 9 ndaitofunga ndichadhonza dzetwaini but zvanga zvinomira fainika let me explain ndaiva nemaziplanning pandikapinda ndakarova owine ndakasvika nenkonzipa nelight yangu yekuda kutora mangoma light ka yanga itori left isiri right pandikati red yasadiwa red zede ndakabva ndeta demdede but still andi ngadye zede kavanondida apa imihede ndakudonzi automatica qualifying muma final zvaze lyrical pamwe nevocal ndiri professional ndine mahorizontal pamwe nemavertical I'm from Bahrain National big up bachiri local mepam phenomenal but I'm not a criminal. Another type of an animal. Look at my face. My usual. Ndakadzosera kugedi mahoboka yangu tsoro yaramba buda bobo. Pakapiwa mkombona liboka ofya zvake zvakabva zvaita stable. Ha. Pepukai ndikutikwa zvai in. Kumadzimai pakatora madzimai. Haidzifutsa waidzinga kutozvidzinga naye. Hanidyi. Haikedi samurai. Jonda misa biti padiki. Ndimo pasadom padaidzi kadiki. Fala weshdiki, aiva buchiki, biti soro, aiko gadzika piki, sikiro kuru, muriva kuru, ramakabana 39 kuru, mamwe matije makakweva sema, mutori, mune ukuru but, ne mangoma takusika kumapena. Yes, hanchazilena, ndeka, nakazi trainer, nditori entertainer, ukunzwe radakachila, papiti kujatsondifila. Hapana chadi kudzokolola wanakirwa ungatupula ndikutongo mpaka zangu ndine limit ndinandikuda kukava ma credit I cannot join luminati kahantika leta dozoita great team pamberi pamwari ndodochena sekogeta ndidiva zondona semuspocket ndo vanhuziya zvachaita exit bikajonda ndaiva zvine limit hapa ndauya ndichiri fiti kada kuradzedzingoma ndiri muridzi. He's like what you do want mufuzika this step takira padiri mitso ma want kuge 111 pakadzi Diko Vibes pa elevation munhu wesani yake commission pangu pabasa now ndiri pa action haya ndo angu mangoma vakoma ndo angu mangoma. Are you Platinum Vibes right on the beat at 5 minutes to 3 o'clock? Hey, andilotry ndo wakucha. Aso Shackson unoda kukubata vanokubata papa vanoda kufollow up ma social media vanokuwana papa. Okay, vanoda kundibata vanoenda pa page rakanzi Shacks Music. Ya vakangoenda pa Facebook Shacks Music. Nongo ma platforms yese vakangoti Shacks Music. Vanondiwana ipapo ko dziri personal like kuma WhatsApp mapango pane ma promoter ma sponsor pango pane vanakirwa vada kubata pane varoda ma feature cause I know kuti geto rangu rinenge rakaisanzele ndinenge richinakira ya ndizvo ya vanenge vada kutibata direct vanondibata pa 0718 443 548 ya ndodzokorera futi 0718 443 548 ndo panotaura na Shacks ipapo. Vibes pama social media platforms tokuwana papa Vakanzi Diko Vibes dance god. Diko Vibes dance God ya God ya security okay and then kuma WhatsApp tinotati tine namba dzedu 078 277 091 mukwanisa dzokorota fati 078 277 0191. Thank you so much, Platinum FM, Platinum Vibes. I am my favorite musical host in John Dakadze. I came from West. I am the best above the rest. Let's call it a day for today. No, but I'm going to same time, same